This is our question today. Iri kutaura pamusoro pema-inequalities neyatinoti linear programming. Saka the question is taken from a ZIMSEC paper. It's paper 2, June 2020. It reads, a group of youths wishes to make and paint chairs and tables for sale. Let X be the number of chairs and Y the number of tables to be produced. So this is important to take note of. Zvakakosha kuti tizvicherechedze kuti kudini, kuti X yanzi kumirira chini. Let X be the number of chairs. Saka X is the number of chairs. Then what about Y? And Y the number of tables to be produced. Saka Y is the number of tafuras, tables. Part A yedu iri kuti the group wishes to produce at least 5 chairs and not less than 5 tables. Write down 2 inequalities, one in X and the other in Y, that satisfy these conditions. Saka when it comes to X, the group wishes to produce at least 5 chairs. So how do we write this in inequality format? Tinoinyora sei kana zvanzi at least 5 chairs. Yes, that is correct. Saka panapa tiri kuti X should be greater than or equal to 5. Because X is to represent the number of chairs. The group wishes to produce at least 5 chairs. So reva kuti kutangira pa 5 tichienda kumusoro. Mapaona. Saka 5 should be included. Saka tati greater than or equal to. So that is what it means. Kurata apo munenge mawana mamarks enyu. Then manje, what about Y? Paruti not less than 5 tables. Ingeri Y chi. Kana achiti not less than 5 tables. Zoreva kuti matable edu afanirwe kuva less than 5 tables. Is 5 less than 5? No, 5 is equal to 5. Saka panapa inodzoka futi iri greater than or equal to. Muzvionera kuti zvikumeka sense kuti titi Y is greater than or equal to 5. Because ukanzi not less than 5. Zoreva kuti it can be 5. It just should not be less than 5. Kuti ifanirwe kuva 4, 3 zvichidzika. Inokwanisa kuva 5. Iri futi greater than 5. Then in the case of chairs, which is the condition of X, the group wishes to produce at least 5 chairs. Saka the lowest number should be 5, but it should be greater than. Are we in agreement per answers edu, especially per answer edu in a Y? What is your comment there? Musanyora muchidaro. Mukatarisa futi question yedu yati write down 2 inequalities. So that is your hint there. Zva X nezva Y hazvisati zvakusangana. Saka munonyora zva X pazvo zvega, zva Y pazvo zvega. Mapaona? Write down 2 inequalities. Zvikatonzi 1 in X. So ratoda inequality ina X mukati. And the other in Y. Ratoda inequality ina Y mukati. That satisfy these conditions. Saka zvibatanidzo. Handisuda kutaura the mathematical implications ezvibatanidzo. But just know that zvibatanidzo, we have to follow the instructions and demands of a question to the letter. So are we in agreement per A? Do you give me clearance to move forward?
tikaenda pana B manje zviri kunzi the group has 48 hours to make the chairs and tables. If it takes 4 hours to make a chair and 3 hours to make a table, write down an inequality in X and Y that satisfies this condition. Tikadzokera question originally, a group of youths wishes to make and paint chairs and tables for sale. Let X be the number of chairs and Y the number of tables to be produced. Part B, the group has 48 hours to make the chairs and tables. If it takes 4 hours to make a chair and 3 hours to make a table, write down an inequality in X and Y that satisfies this condition. I want you to see and take note kuti pa B apo panzi write down an inequality that's singular. Right answer yekudikwa pa B is only one inequality inobatanidza X na Y ichisatisfy the above condition. Saka can you see the material difference between A na B? Kuti pana A panga pachida 2 ma inequality asi pana B parikuda 1 inequality. Can you make that disparity? Zviri kuoneka here kuti ndo zviri kudikwa nequestion. That being so, what is going to be our answer? Saka panapa statement rakakosha is the first sentence. The group has 48 hours to make the chairs and tables. And correct the maximum amount of time iripo is 48 hours. Saka it's either vanoita matable machair vopedza. They cannot exceed 48 hours. Havakwanisi kuenda pamusoro pe 48 hours. 48 hours is the maximum. They can make the chairs and tables in exactly 48 hours to the dot, kana kuti less than. They cannot exceed 48 hours. Then vakasendera mberi vachiti it takes 4 hours to make a chair and 3 hours to make a table. Write down an inequality in X and Y that satisfies the condition. Saka zviri kuda 4 hours kugadzira chair 1 and zvozoda 3 hours kugadzira table 1. Saka kuti tizive ma-hours ese anodikwa kuti tigadzire matable, machair ese. Can you see kuti tichangoti ma-hours anotorwa pakugadzira chair 1 times number yemachair acho, which is X. Saka 4x iri kurepresenta the total amount of time which is required kugadzira matable ese. Because tatora time inoshandiswa kugadzira one table tikati times number of tables. Before I ask you kuti mazvinzwa here, let me try to break down what I'm saying. Let us say kuti it takes 30 minutes. Kana kuti ngatidai so. It takes 1 hour and kuti munhu aite makeup. You are a beautician ushanda musalon. It takes you 1 hour kuti we apply makeup pamunhu 1. And then iwewe une vanhu 10 vari kuda kuapply that makeup. How many hours are you going to spend in total pavanhu vese vari 10? That's my question to you. Yeah, that's correct. You spend 10 hours because kurukuda chi 1 hour pamunhu 1 apa une vanhu 10. Can you see kuti zvamangoita panapa? You multiplied time required pamunhu 1 times total number yavanhu, which is 10. 1 times 10 ukawana 10 hours. This is the same logic panapa. 4 hours kugadzira chair 1.
Saka kugadzira machair ese, because x will represent the number of chairs. Tinongoti 4 hours dzinodikwa pachair 1 times number of chairs, which is x. Saka 4x ndiyo number kana kuti term iri kutiudza the number of hours required kugadzira machair ese. Are we together now? That is where I wanted us to get. Then tikaverenga the second part panapa zviri kunzi 3 hours to make a table. Saka we are just going to add panapa 3 hours for one table times y, time required for all the tables. Saka that much, todzokera ku first sentence. The group has 48 hours to make the chairs and tables. Kureva kuti it can be equal to 48 hours or less than 48 hours, but it cannot be more than 48 hours. Saka the inequality inenge ichiti 4x plus 3y is less than or equal to 48. Any comments on that answer, questions or anything? Upon saka that's what tinongoita ndokunobva 1 mark. You clear me for the next question and thank you. Ngatitei C. C yakati iyo. The group hired a compressor for 14 hours to paint the chairs and tables. Given that it takes 1 hour to paint a chair and 1 hour to paint a table, form an inequality in x and y that satisfies this condition. Saka because B ne C zvakati zvine kamwe kakutoredzerana, I'm going to employ you kuti munditirewo C. Mondudza answer yenyu tozobatsirana from there. Saka namapedza mondudza. Okay, let us look at the veracity of your answer. The group hired a compressor for 14 hours to paint the chairs and tables. Given that it takes 1 hour to paint a chair and 1 hour to paint a table, form an inequality in x and y that satisfies this condition. Saka tikauya panapa tikati the number of hours required to paint a chair 1 times the total number of chairs plus total number required to paint one table times total number of tables, then our maximum time there and 14. Saka it can be equal to or less than, but cannot be greater than 14. So your answer there is very correct. Thank you. All right, I think C taita satisfactorily. Takuda kuenda ku D. D iri kuti the point x, y represents x chairs and y tables. Part 1 iri kuti construct and show by shading the unwanted regions, the region in which xy must lie. Use a scale of 2 centimeters to 2 units on both the axes. 6 marks. Then each chair the profit on a chair is $10 and the profit on a table is $20. Use the graph to find the greatest possible profit that can be made. So we want to construct a graph. But in our construction of this graph, we should employ my equations atanga chiweka now. Vapana A kusvikira pa C. Saka ndati equation which is wrong. They're actually called inequalities. Okay, so let us sketch zvirukudiwa apa. And I want to share with you the conundrum I have. Saka panapa zvoreva kuti we have 4 inequalities. Asi kana tichidraw ma inequalities on a graph, we blind ourselves to the fact that they are inequalities. Tinoignore kuti ma inequality
we treat them as equations. We should treat them as equations. Saka kuti timatreat as equations, zvirongoitika ndezvekuti x is greater than or equal to 5 tichaitreat as if kuti x is equal to 5. Izvi hamuzinyori, munofanira kungozviziva. Y is greater than or equal to 5 tichaitreat as if y is equal to 5. 4x plus 3y is less than or equal to 48 tichaitreat as if it's 4x plus 3y is equal to 48, and x plus y less than or equal to 14 get x plus y is equal to 14. Tadaro, we should have what? Ma-axis edu pana. Saka tongotanga kakadai so. In your y, in your x. So if we look at the first equation in quotes, tina x is equal to 5. Saka ngatiti x angari 5 panapa. And then manchitotarisa yakati x is greater than or equal to 5. Saka we are going to use a solid line. So this will be the curve like that. Cannot the graph. Then tikadzokera question kwedu kwakati chi, we should shade the unwanted regions. Saka kana tichiti unwanted region tinge chiti kudini? We come back here. X is greater than or equal to 5. Zvoreva kuti ma-values a-x anenge ari kuside kuno. Ndizvoka? Ma-values a-x anenge ari kuno. Because kana x iri greater than 5, zvoreva kuti tiri kuti x anenge ari 6, 7, 8 zvichienda. Tiri kuunderstandana here kuti x is going to be greater than 5. It means that we are looking for values greater than 5. Saka, if we want to shade unwanted regions, tofunga kushade kuno where x is less than 5. Kuno. Look at our shadow. Like this. And tadaro manje. Zvirikubva zvanzi kudini? Zvirikubva zvanzi y is also equal to 5 in quotes. Saka tinoenda pana 5, ngatiti 5 ari pana for y. Then because it's greater than or equal to, there's a solid line. Then much, y should be greater than or equal to 5. So we need 6, 7 gender, doma values are y trikuda. But if you are shading the unwanted, let's shade a particle like this. Lokusurugudiwa. Kwakadai so. Tabva ipapo, takuya panapa pana 4x plus 3y is equals to 48. Saka apa we need a table pana of values. But for a straight line, of course, this is a linear inequality. We just need 2 points. We can look for a point where x is 0 and also a point where y is 0. Saka kana x is 0, zvoreva kuti tiri kuti 4x plus 3y is equal to 48. X ndi 0, 4 times 0 ndi 0, inosara 3y is equal to 48. Then kana yadai so manje tikadivide pana 3, panapa futi na 3, zvoreva kuti y inge equal to chi 16, and kureva kuti kana x ari 0 y anenge 16. Kana y ari 0, 4x plus 3y is equal to 48. Saka 4x plus 0 equal to 48. Divide both sides na 4. X inge equal to 0.41 into 41 into 82. Golf. Zviri kunzwika here Tanaka? Saka ndozviripo izvo. Kureva kuti tikada kunozviita kunoku, tiri kuti kana x ari 0, y anenge ari 16. Sa 16 inenge iri kunoku samwe kunoku. Then kana x ari 12,
kofinge riri kusamwe kuno y yange ari 0. Saka tikabatanidza point nepoint iyo zvakudai so. But taudzwa kuti x 4x plus 3y is less than or equal to 40. Saka than 100 regions ndekunoko. Kana tichida kana iri less than or equal to 48 zvoreva kuti pasi peline ndiko ku less than, pamusoro peline ku greater than. Maybe rega ndokuratidzei pana ndo takadai so tine line redu rakadai, pasi peline kunoku ndiko ku less than or equal to, pamusoro peline ndiko ku greater than or equal to. Then even tikadai so kuside kunoku ndiko ku greater than, kuside uku kuri ku less than. Saka toshedha uku sobuda. Then of course panapa tichaenda graph paper tondwari ndakada ngoti tingo sketch tuone kuti kana x ari 0 y yange ari x akava 0 y yange ari 14, kana y ari 0 x yange ari 14. Saka 14 ngeri samwe panapa, kana x ari 0 y ndi 14, then kana y ari 0 y kana ari 0 x ari 0 y ndi 14, kana x ari 14 uroti samwe kuno y yange ari 0. Saka tikabatanidza malines aya like this, then it's less than tokuda kunoku saka tiosara nekarejenaka ndokatiri kuda. Taku graph paper redu takuda kupedzisa question yedu. Saka question yedu iri kuti chii? Chekutanga, we should take note of ma inequalities atiinawo. Saka tine chii nechii? Our first inequality, x is greater than or equal to 5. Then we have y is greater than or equal to 5. Then tina 4x plus 3y is less than or equal to 48. Tina x plus y is less than or equal to 14, like that. Saka zvatinofanirwa kuita panapa, we need to have a full scope understanding of our axis, kuti tizive kuti x axis ngaibve papi ichienda papi, y axis ngaibve papi ichienda papi. In our previous questions it was easier pamusana pekuti taive takapiwa matables. Apa patinopiwa table, so basically we have to construct the table on our own. Saka x is greater than or equal to 5. It's self-implied. Y is greater than or equal to 5, self-implied. Then 4x plus 3y is less than or equal to 48. Ndo ine nyaya. Saka we need a table of values panapa. And I think I've taught you sufficiently enough kuti kana iri a straight line, 2 points are enough kuti tigadzire, 2 points are enough kuti draw a graph. Saka we need to ask ourselves a question: what is going to be y when x is 0, and what is going to be x when y is 0? Effect apa yakamufanana ne effect iri ku English, that is O level, ma compositions section B. Kana uchinyora letter, ukanyora address zvakashata, ukaisa ma full stop mu address unoluza ma marks, but ukanyora address zvakanaka you gain no mark. Saka table iyo haimakwe, asi manje mukaita mistake pamagraph enyu, and kana musina kuisa table havaoni kuti mistake yacho yabvira papi, because kuna mamwe mistakes anoregerereka.
imwe vanoti error carry over, and yekuti waita mistake somewhere but mistake iyoyo hauna kuzoramba uchiidzokorodza. For example, waweka equation waita mistake wati 3 times 3 is equal to 6, wozoshandisa answer yawaweka from that question kunoiaplya kune imwe question. Vanokucheka pawati 3 times 3 is equal to 6, but kunoku kwauzonoshandisa 6 yacho zvakanaka ukasaita imwe mistake vanokumaka, vanoti error carry over. Saka in order for you to be safe, just put the table. Pese pamunodraw a graph, make sure table of values iripo. That should be the golden rule. Andika? Saka panapa tikuzvibvunza mubvunzo wekuti kana x ari 0 y anenge ari chii. Saka kana x ari 0 toreplace panapa ya4 times 0 plus 3y, then ngatiti is equal to 48. Toda kuziva value. Saka tangotora part yekuti it's equal to 48. 4 times 0 ndi 0, kureva kuti inosara iri 3y is equal to 48. Tikadivide both sides na3, ma3 akachekana kunoku, y inge iri equal to chi 3 into 3 1, 3 into 4 ndi 1 with the remainder of 1, 3 into 18 ndi 6. Saka panapa y anenge ari 16. Tozvibvunza mumwe mubvunzo, ko kana y ari 0 x anenge ari chii. Saka it's 4x plus 3 multiplying 0 is equal to 48. Saka panapa inova 4x is equal to 48. To divide na 4 both sides. Saka x is equal to 4 into 4 ndi 1, 4 into 4 ndi 1, 4 into 8 ndi 2. Saka 12. Panapa toisani 12. Table yedu yakwana. Izvi chero mukasaisa inyo working izvi, because in this case zviri kuita clutter our graph paper, we need that space. Saka table yedu yapo like this. And I hope there are no questions here. Tikaenda pana x plus y less than or equal to 14. So x, y, toti ko kana x ari 0 y ndiani, ko kana y ari 0 x ndiani. Can you see kuti kana x ari 0 kureva kuti uyu ndi 0, y of course anenge ari equal to 14. Asi kana y ari 0 panapa pakaenda 0, x futi anenge ari equal to 14. Mazviona here, tisina kuita working, just by kungozvitira mumusoro. Did you come to those conclusions also? X plus y is equal to 14. Kana x ari 0, 0 plus y is equals to 14. Saka y anenge ari 14. X plus y is equals to 14. Ko kana y ari 0, ingeri x plus 0 is equal to 14. Saka x anenge ari 14. Ndo zvatiri kureva. Saka panapa tatova neidea kuti maaxis edu anenge akamira sei. Of course, we need the number 5. Then we are the maximum y should be 16 and the minimum should be 0. Then if we go back to our question yedu pane zvayataura pamusoro pescale yati kudini. Okay, so 2 centimeters represents 2 units on both axes. Saka hazvinetsika izvi, takuda kudraw ma-axis edu. Saka tikauya panapa tikaisa this line, draw line ra-x-axis, and it shouldn't be, hatifanira kuzonyanya kubenda. Muforo ufanira kutoitwa nerula, ini hangu hatisokwanisa kuita nerula. X, 2 centimeters represents 2 units. And saka tikauya panapa pamatable edu tinoona kuti the highest value of x ndi 14, the lowest value of x ndi 0. Saka tinogona kutotangira panani, pana 0, toisa 0 nechemukati mini. Saka 2 units panapa tane point, then panapa another point, apa another point, after 2 centimeters another point, 1
another point, another point, and another point, starting past 0. 2 centimeters represents 2 units. It's going to be 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. We are allowed to put 16 tramits like that. Then tikatarisa pana y tinoona kuti the lowest value ya y is 0, but the largest value is 16. Saka of course pana 0 ndo panenge paine our origin. Todai so. So this is the y-axis line. After 2 units, after 2 centimeters to say a unit, a point, panapa after a point, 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 and point. So this is 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Saka I'm forced to grab a panapa, channel somewhere else. Then this continues. This is 14 and panapa no panani. 16. Why? Like that. Sakatada iso. Panapa panga pani inequality let us say. Panga painan x plus y is less than or equal to 14 and yeah. Sakapama x is edu, are we together? Before we proceed, do you have any questions pertaining to x and y? Thank you. Sakapana apa manje takuda kudi kuchi plot. Saka toda kutangana x is greater than or equal to 5. Saka do we agree kuti x angari 5 panapa? Then kana yanzi, alright, do we agree there before I go anyway? Kuti pakati pa 4 na 6 ndipo pana 5. Then manje before taita anything, we should know kuti kana yanzi or equal to tinoisa a solid line. Asi ikangonzi greater than or equal to tinoisa a broken line. So I'm sure in our next tutorial we are going to have a situation where we have situations akadai so don't worry. So this is like this. Line rataisa iri ndoro kurepresenta chin. Line rataisa ndoro kurepresenta x greater than or equal to 5. So we are going to treat my inequalities as equations for the sake of graphing them, for the sake of putting them in graphs. But from there, totala kuchimatrita as inequalities. Question edu yati we should shade the unwanted region. Saka kana x iri greater than or equal to 5, x is greater than 5. Kureva kuti we need values like 6 going so forth. Saka tino shade up more with these lines like this. Dr. Shader kwache. There's no need here ruler back shade up. Chero perfectionist. Yeah. Ruler inunga apply pa ma straight lines or as back shader just to do by freehand. Saka natada rotinge tapedza. Then manje. Toya panapa pakanzi y is greater than or equal to 5. Totsvaga 5 pana y toona kuti ari panapa. Toataisa a solid line. Ndudzewo kuti solid line tinokureisirei. What is the need? Taregere kusabroken. Yes, that's correct. Then apo manje vari kuti tataisa line redu. Kwanzi y is greater than or equal to 5. Tinosheda pamusoro here kana pasasi.
good pazasi pachashedha like this. Saka tadai so tiri kutorova zvisingaiti. Takuda kuchiisa line ra4x plus 3y less than or equal to 48. Saka iro line tinoriisa sei? Tinouya kutable kuno. Kana x ari 0, y anenge ari 12. Toenda pana 12 tobataisa point ka star ka x. Then kana x ari 12 panapa y anenge ari 0. Toya futi toisa chi. Ndinoita mistake here. Mandirega chita mistake. Kana x ari 0 y anenge ari chi 16. Kana x ari 0 y anenge ari 16. Sa x ndi 0 y ndi 16. Tinoisa pana ndopane kuendera. Tozoti kana x ari 12 y anenge ari 0. Kana x ari 12 panapa y anenge ari 0. Saka takubatanidza maline aya ari 2 ne straight line like that. Tirichese rofunga wa straight line rerula. Then mubvunzo wangu wekuti tinoshedha kumusoro here kureva kuno kana toshedha pasasi kunova kuno. Toshedha no100 remember. Saka 4x plus 3y iri less than. So tatatsanangura paya sheet kana iri less than zvoreva pasi then greater than zvoreva kumusoro. Saka kana 4x plus 3y iri less than 48. Zvoreva kuti pasi ndo pari kudiwa, pamusoro ndo pasiri kudiwa. Saka tofunga kushedha kumusoro. Ende pakushedha kwenyu don't worry kana pakatanga kuita clutter like that. Chero kushedha kwenyu kukatanga kupindana don't worry about that. Just shade. Prove kuti mashedha. We don't need unnecessary order. So are we together? Tauda kuita x plus y is less than or equal to 14 inclusive. Saka kana x ari 0 y anenge ari 14 panapa. Kana x ari 14 y anenge ari 0 panapa. We join by a straight line. So then because it's less than, so kuti pasasi ndo panodiwa tinoshedha kumusoro. Saka iri ndo line racho warina 14 here. So like that. Handiti ka? Ndozvatinoita. Okay, saka natadai so tatotora 6 marks. Mukanyatsoita nerula muchidzokorodza mega kana kuti mamuchitofollowa muchiita nerula zvonyatsobuda perfectly. Last part yekweseni iri kuti kudini. Iri kutanga ichiti the profit on a chair is $10 and the profit on a table is $20. Use the graph to find the greatest possible profit that can be made. Let us go back to graph kwacho tinoona kuti todini. Saka that is graph ratanga tichireva. Ndo mabudiro atinofanirwa kuita kana makurita imini. So iro radrowiwa neChatGPT. Ndati ndidrowere ndobva yadrowa. So can you see kuti mabudiro aita graph redu ndo mabudiro akaitawo kuti we have lines panapa iri ndiro line run ra x greater than or equal to 5 iri ndo ra y greater than or equal to 5 then aya maline ari 2 ndo ema inequalities aya zvakalebhliwa kumusoro. So this is what I wanted you to see. So in order for us to find the maximum profit, we should understand this unshaded region inorevei. So this unshaded region inoreva kuti those are the possible combinations of chairs and tables which can be made. Zvandongoreva ndezvekuti for example tikatora point inoi ichi. Point iyo iri kutiudza kuti tinogona kugadzira 7 matable ne around
5 machair. It's a combination of that. I don't know if you can get me correctly. Saka mukati munomu musina kushedhewo mune macombinations ematable nemachair. Ngatiti machair nematable xy combinations atinokwanisa kugadzira given the time and resources available. So in order for us to be able to find the profit, we now have to work around this issue. So tiri on the part of understanding that a region is shaded represent in context of our question. Sanjango explain briefly. Chaitika pano, we now understand kuti this unshaded region represent combinations of machair nematable atinokwanisa kumanufacture. To understand izvozvo tinobva tatsvaga kuti patinokwanisa kuva more efficient ndepapi kureva kuti patinokwanisa kugadzira the maximum number of tables and also the maximum number of chairs. We see that it is this vertex where the x value represent a machair the 5 and the y value represent a table the 9. Saka tikati 5 times 10, which is the profit of one chair, plus that 9 matable times 20, the profit of one. 5 times 10 we get 50 plus 9 times 20, 180, totaling $230. But one might ask, kutora this vertex. At this point, the number of chairs is 8 and the number of tables is 5. 8 times 10, 80, then plus 5 times 20, 100 to get 180. Saka, we cannot work with that. The least amount of profit taitorera panapa, because that is the least point. So, I think that is understandable. So, this is our question, and it's bye for now.